Ndamira pamberi pedara mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedara mambo Mutasa. Zvese zvino zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyemba nyaraswa nemhosva. Ndikanyemba ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro wechangamire. Yes. Ni nhau yangu yakaitika yakatanga musi wa 22. Zita renyu. Ndinonzi Mayeras Gauke. Nhau yakaitika yakatanga musi wa 22 mugore ra 2022. Ari 6 March. Murume wangu wakabatwa nemukadzi wemunhu. Abatwa nemukadzi wemunhu dai nyaya ikaendeswa kwaSabhuku. Kasvika ikatongwa, Sabhuku akaitadza tikaendeswa kwaChangamire. Changamire akaitonga, akata kwaSabhuku tikaripiswa, tikatsvaga zvatakaripa tikapa Sabhuku. Ndiani ndichangamirano? Ishe Mparutsa. Okay. Ishe Mparutsa akaitongawo, tikaripawo zvaidiwa ndichangamire. Muridzi wemukadzi akanga ati ini ndoda 650. Tikapiwa nemadeadline acho kuti tibhadhare mari iyoyo. Saka mari takakundikana kuibhadhara nemwaka wakanga uri kudiwa. Tikaramba tumbotsvaga takazoona zvesamanisi akuuya uri kubva kwaChangamire. Tikaenda kwaChangamire tiri wairi. Tikasvika Changamire akati iwewe mudzedzi waapapi iwewe. Nenhau yako wakaita mazuva adini afurikidza. Iye muranda wakamboramba akati inini Changamire handikwanisi kuzvibhadhara bani kuti hapana kusiri kufaba. Inini hangu mari yakataurwa yakawandisa handimboioni. Inobva ndazopiwawo mukana zvikanza mukadzi wacho ngaambodi ngaataurewo kufunga kwaainako. Yada inini Changamire mari tiri kutsvaga asi zviri kunetsa ndezvekuti baba ava kumba kwangu inini hapana kana chavakamboti vaendesawo. Saka zvinhu zvakutonetsa kuti inini kumba kwangu ndiri kutodawo kuti kuendewo chino kuendewo zviriko asi mari tiri neni tiri kutsvaga. Changamire ndopaakazoti alright ndazwa nekuzwisisa kwenyu. Saka zvandakukuitirai imi chendai motenga iri chini iri mombe. Matenga iri mombe mobva mauya nayo ndochidaidza muridzi weiwe mukadzi. Zveshuwa takabva tine $200 yatanga tachengetawo mumba. Vanati imimi baba chendai motsvage mombe yacho. Tikati mombe taiona tozwa kuti mombe imari. Tashuwa wakaenda akati mombe ndadini ndaiona mombe yazi 350. Tatengesa futi tumabhanana kwataitengesera mabhanana mari taitengesa nechikwereti yezo after 2 weeks. Saka mari yakazouya. Vatatora futi 150 vandatomupa vaenda kukotenga mombe. Wakatotora mwana wake mukomana mudiki. Aenda naye mwana mukomana mudiki abva wasvika abva watenga mombe abva auya nayo. Ina hana kuda kuiona. Vakabva aisa kupi kune vamwe vanhuwo vane matanga emombe. Adazva mombe Changamire ndopaakazofonera muridzi wemukadzi akati chidini baba sangu kwemeshuya kuno. Shuwa wakaenda. Ina hana uenda goba. Iye baba uyu wakaenda nemwana wake mukomana mudiki. Vakaenda vasvika muridzi wemukadzi varamba akati ini handisi kuda mombe ba. Ini ndoda mari yangu 650. Iwe tengesa mombe yako iwe undipe 650 yangu. Changamire kwai wakamboedzwa kutaura nebaigona vaazoti inini saka mudzedze iwe chidini chitora hako mombe yako woona zvekudini zvekuitana. Wakatora shuwa mombe yake nemwana uya vakaidzosera futi kumba kwanhu kwayaigara kuya. Vaidzosera kudaro izvozvo ndopavakapedza. Kubva vapedza kudaro ndopatakachizodaidzwa. Vanda auya kubva ataura akati hamai mwana mombe yadini yarambiwa. Ndikasaka mafunge naye ngatiiwe hayi mombe igare paumba. Akati inini mombe haiwi ngoti handizogoni kudini kuchengeta. Shuwa mombe tikati saka tengesa yenyu akatsvaga bhaya akazoti bhaya ndadini ndaimuona. Ndikati alright kubva atengesa mombe yayo. Mari yayo ndopaakauya futi nayo. Auya nayo zazvo ndopaakatora mari yayo. Vatanga futi uya nemukadzi wemunhu futi umwe futi asiri iye uyu futi ba. Saka apedza kudaro zvezve ini rakanyarara hanoda kumubvunza ba tanga taendesa futi mabhanana kwataiziva kutengesera. Mari mabhanana ndiyaitoenda kotora akauya nayo tobva tarongera pamwe toita sei toditi. Saka iyoyo ndakazoenda kotora ndega mari iye ndauya kotora ndega ndakabhadhara mwana wangu chikoro. Pandatenga mafetaiza angu andaida. Pandasara ne$50. $50 yaya naomutaurira ba ndakandochengeta $50 yandakanyarara. Saka iye wakataona kuti mari iye yapera. Ndopaakati musi wekuti taitoti funa mabhanana ari kutemwa bva atoti mabhanana kwazi mangwana ari kutemwa tikati alright bva tatorana newano bva taenda kumunda. Iye bva ati handuri ndikutera ini ndakasara ndiri kubika. Iye akatorambidza mwana kuti usadini usabudise mbudzi pa ndosara ndiri kubudisa mbudzi ndini. Bva adini ini usara kubika kudi kutakura chikafu kuenda nacho kumunda. Kusvika iye baba uripi zvikanzi baba atinombomona handita kusiyai muri mesere. Shuwa takashanda ini ndakazobva kumunda kuya kuma7 dzemanheru. Ndabva na7 dzemanheru ndopandakasvika paumba kuona mubedroom zvinhu zvese wadini hembe dzake dzese warongedza. Munhu waendepi? Vandandonyarara ndakabika. Vakomana vanga vachindori kumunda vakazouya kuma1 kunze kwatoedza.
pandachivataura ndikati vakomana ndo zviri panapa baba wadini baba warongedza ndisi kuona watora zvinhu zvake zvese zvikanzi nevana hapana zvakawanda here zvatora ndikati redhiyo chete ndiyo adini ndiyo imwe yacho yaandodi yaatora patatonyarara ndakafonera zukuru wacho bhandataura ndikati kuno kusekuru wenyu hakudini ba hakuna zvikanzi mbuya uraitita hazvizwa gara henyu uchadini uchauya sho ndakagara kupedza mwedzi ndapedza mwedzi ndo pandakazozwa muzukuru wewa ndakanga ndafonera ndeirana kubva andifonera zvikanzi mbuya muripi ndikati ndiri kumba zvikanzi muri kumba kupi inini ndiri pamumba penyu kubva ndati ndiri kumunda kumabhanana zvikanzi uyai kuno kuti tiri pamumba penyu sho ndakasiya zvemabhanana zviya zvabva ndaenda ndatosvika kuona musha wanga watozara ngevanhu vakanga vauya vari 10 kusanganisira iye murume uya bva wauya zviya zviya ndo patakatotomhoresana paya bva tapinda mumba zvikanzi nemunin'ina wacho ndiye akatotanga zvikanzi iwewe taura kuti chii chiri kuitika pamba panapa ndikati ndoda kutaura kuti chii ini ndiri pamba pa iye akarongedza ibva panapa ndiye utori nezvekutaura ini handina chekutaura bai zvikanzi mukoma taurai bva ati zvikanzi inini ndaremerwa ndikati baba wadhimi hadini kunasa kutaura shona yatirozwa tese ndopakapedza zvikanzi inini mukadzi handichadi zvikanzi ko yatopera iwo chitaurawo ndikati ini murume wangu ndiri mudai zvikanzi uruti uri muda iwewe iwe warambiwa panapa uchada kuzoonekwa ndiani kana ukarwara kana kuti ukaona chaona unoda kuzoonekwa ndiani panapa iwe warambiwa da ndati aurati saka zvataurawo baba wadhineni ndopavakabva vati zvikanzi iwe chidini chitobudisa mari kuti tikuperekedze kumba kwako izvozvizvi ndikati mari yacho noionepi zvikanzi handiti mabhanana arimo here uyu munikoma wacho ndopakazopindura akati mabhanana acho aripo munin'ina wacho zvikanzi bheneti ngaritorwe mabhanana adini apinde atemwe munhu atengese nokuti hazvitodi kana mangwana bazvinoda kutoti munhu adini atoperekedzwa nasi kumba kwavo bvaati mabhanana acho aripo muri kuona akatemwa hanzvadzi yacho bva yazopindura futi ikati ngavaite hafu hafu iye maidhiyo achina baba wadhii ngavatsvage mari ngavasanganise mari munhu adini aperekedzwa kumba kwavo ndikati mari yacho ndoda kuionepi munin'ina wacho ndopaakazopindura futi akati oraiti hazvinei isusu semhuri ngatidzokere kumba tirongane kuti munhu adini mangwana chaiye adini atoperekedzwa aende ndo pandakasara inini handina kuzombogezwa bva ndatumhanyawo kupolisi kwaruda pandasvika ndataura vekwaruda akati mbuya nyaya yenyu endesai chinhu endesai kwadc pandaenda kwadc bva ndasvika ndaripota after a day ndo pandakazoona futi watumazve muzukuru wake nehanzvadzi yake zvikanzi kwazi wapedza here kurongedza ndidi mota iri kutoya kokutora kuti udini tikuendese kumba kwako ndikati ini ndine mapepa angu handudini handiri kumirira shuwa takatanga kuita nhau yayo bva masamonzi ayo bva tachitanga tichienda kwadc taitongwa nyaya bva yandotongwa bva yazi yapera kanzi iyo dzoka paumba taona kuti nyaya iri kukunesa ngechi ndeyechifambi dzoka paumba uri iwe ugare sababa uri pai paumba pavo vauya wakatora wiki situtotasa tichaona munhu ati kuuya ndopandakazoona futi rimwe sondo futi messenger of court watoya futi nemasamonzi wachipidimura nyaya manje zvikanzi inini mukadzi handichadiba chikonzero chandisuda mukadzi ndicho nechekuti mukadzi wakada kundiuraya wese newana wakandibata maprivate parts angu saka ina handichagoni kudini ba handichagoni kugara nawo ba ngawatobva paumba pangu endi vana vatova over 18 years saka ngawachibvawo vadini vazvionera shuwa nyaya yakaramba inesa tichienda kwadc teizidzokai tienda kwadc teizidzokai kusvika judgment yazotaura zvikanzi iwewe unofanirwa kubvapo paumba ipapapo unofanirwa kupiwa 1000 nezvimwe zviproperty zvavakataura iye uchafanirwa kusara paumba ipapo nemunda nehafu yemunda wemabhanana iwe uchandopiwa kahafu kemunda wemabhanana shuwa ndagara ndikati handoda kuona ndagara da zvezve ndo pandakazoona baba wangu iye wakabva atora futi phone number dzababa wangu kwakuendesa kwachangamire yechimparudza zvikanzi imi muchiri kugarira chini musuya kotora mwana wenyu nokuti mwana wenyu handiti zvakataurwa nedada hamunawo zviziva here chiuya mutore mwana wenyu munhu auye paumba pake ngoti yanga akufana kuti inini ndiri kufira musango mwana wenyu akaramba aripo inini paumba pangu handidzoki bandoda kuti ndidzoke chini mwana wenyu abva paumba pangu saka baba wangu bvazoya zvikanzi ini ndatoya panapa inini mwana wangu ndakutotadza kuti every day mudzedzi wakudi wakunondifonera kuti bazi uya mutore mwana wenyu uya mutore mwana wenyu ndoda kudzoka paumba pangu ndopavakazvikanzi iwe wainyepa waitaura zvekunyepa kukoti gupuro charo rawakanyepa kuti kwazi hai mwana wangu ndakamupa gupuro isati naumboona gupuro ndopakachizoti regai nimbo kwakuenda kodzoka kobvunza kumba kwaari kugara kwemunin'ina wacho ndopakachizoya nedhora akati ndatoya negupuro iri mwana wenyu handichadi ndopakazoti ngatishiyane ini ndakutoda zvekushiyana kwemunhu wadini bvatandoenda bvawagura half portion of banana iyaya zvikanzi ko zvimwe zvese wazviona zvikanzi aiwa zvimwe zvese zvinozoonekwa ini mwana wenyu ngachidini ngachibva panapa shuwa baba wangu akabva tadini ndatotakura musi wacho iyo bva ndabva ipapo bva ndasiya zvese handina kana nechandakatoraba ndabva ipapo ndagara iyo ndiri kugara mukamba kemunhu uri kundichengeta muhaona gaga aindoisa mabhurera ake ndo mani undogara newana vese bva andotidzinga newana wana wakabva avasungisa futi kwarudc kwacho kuti vananga vachibva paumba pangu over 18 years
Ndio nyacho mapeza. Ndinenge ndapedza. Alright, it's okay. Pamakaenda kwa DC. Akati mupiwe 1000 ndiye. Ndijaji. Ndime just it. Toten. Ndiye akati mupiwe 1000. Neimwe property. Ndorera judgment yacho ndinayo. Alright. 1000 yacho makapiwa. Handina chandakapiwa kana zvese zvakataurwa vacho handina kana wani chandakabva nacho. Right. Takamembera kugara pamba pechogara pamba pamairo pamusha penyu papa Mukati baba ndopamupa vari kugara kumunin'ina wacho uri kugara nemunin'ina wake ari pamba ndeni hapana munhu ba Munin'ina wacho uri pano ngauya. Munin'ina wacho ngauya. urugarire nemunhu ane mushoro Pamusoro ichangamire pamusoro idare rese. Nyaya ino ndikaitanga kumashure. Sorry. Ini ndinoitwa Energy Mudzedze. Ndapota ndokumbirawo kuti ndipiwe nguva yekuti nditsanangure. Urugarirei nemunhu une musha wake. munhu akadzinga mukadzi achindogara papo makabatsirana kudzinga musha akavaka nemurume iwe ndorugara naye rugarirei naye musha. Inini ndiri kubasa kwandiri. Mushure mekunge wanetsana. Handitika vanhu vanogara vachinetsana. Ndiri kubasa kwangu. Mukoma wanodzoka kumba. Indotowakurudzira mukoma musasiye musha uri dongo. Endai kumba. Iwo wakati nemamiriro zvakaita ndichine confusion. Kuti ndiende kogara ndega neupenyu hwandakamborarama. Saka ndinombogadzirisa zviro zvangu. Nditori kubasa iwo wari kumba. Handina kuvatora, handina kuita sei. Dai kwakuri kunzi ndapiwa time yekunatsotsanangurawo ndaitsanangura. Wakanaka ndiwana tsanangura. Alright. Ano zvatatoda kwamuri chete. Yanga iri nyaya yekuti mutitaure pamberi pedare zvishuwa bambo awarugara kumba kwani. Hakusi kumba kwangu as such. Ini ndiri last born mumba medu. Ndina mai. Saka pamba pababa ndo pandiri. Hapasi pamba pangu pamba pamai. Saka mukoma wakauya pana mai. Iyo rugara pamba pana mai. Varugara pamba pamai. Saka pastoriwo pako. Ini ndiri last born ndindangosiwa ndogara namai. Saka akauya pana mai. Iwo uchindogarapo une tarisiro yekubva ipapo kuenda kwako. Ndakatowaka ndobva ndatoti mai room yake ndakati nina mai Saka papako. Usawande. Usawande ba. Kana uda kubva wewe. Kana usina intention yekubva. Kana usikubva. Ngepako. Asi chinhu zvakapiwa condition ndeyekuti unogara namai kusvika mai afa. Pamwe pacho iwe unokwanisa kutanga kutofa mai achisara. Asi wana wako wacharamba uri papi? Ipapo. Saka ndepako. Pamusoro changamire. Asi chaunza mukoma auya pana mai wake. No, izwa shamwari. Uyu mukoma wako. Hanika utoti mukoma. Mukuru kwauri. Zvekuti kana atori mukoma na mukuru mumhuri menyu. Ndiye atori baba wechi. Wemhuri. Andi. Saka iwe mukoma na mudoko ungaita take care of baba ere. Munhu anofanira kupa decision as a family. Munhu is supposed to head you as a family. He is the head of the family. But the head of the family ndiye ari kutogara musango. Kutochengetwawo. Saka zvirupa picture yekuti munhu akaita sei head of the family. Kungoti dai kwakurunzi wachatsanangurawo upenyu hwawo. Hatina zvakawanda zvokutaura. Ini ndiri kuti bambo sumukaini. Ndimi bambo wemukadzi. Ndindaimbowa murume wangu. Alright, tomboti alright. Ndimi maimbowe. Because sokutaura kwamuntu hamuchagari mese. Ende gupuro wakadi? Ndakabvisa. Wakabvisa, handiti? So zveshuwa hamusiri chii? Hamusiri mese. Makaenda kukoti. Inini dare rino hariti overturn decision yakapiwa nedare rechi receive court. Asi rinobatsira kuti tese ndikupei mazano ekuti mugare zvakadii zvakanaka.
koti yemakaenda this is 2023 handiti handiti wakataurwa iwewe kuti nekoti kuti enda wope mukadzi uyu 1000 as compensation yemadevelopments yakaita pamusha handizvo ukamuzi mugurire hafu yemundo yamabhanana mbudzi ukazi dzako iye dzake zvese makazi zvake handizvo izvi zviri kureva izvi zvitaramba zvikureva kuti marambana handiti saka anofanira kubva apa ndiani vapamba mukadzi unobva pamba kuti pamba pano no wakapiwa option iwewe yekuti bhadhara mukadzi uyu 1000 as compensation for development yezvamakaita muri chii muri mesi handizvo iwewe 1000 hauna kumubhadhara pamusoro yedu shanga mira wakabhadhara here 1000 handisati ndamupa hausati wamupa handiti saka the reverse is true mukadzi akaona 1000 anokwanisa kukupa iwe wobuda because so far musha iwowo hauna munhu bakusvikira iwowo wabhadhara we1000 pamusoro yechangamiro sombokutaurira murunditaurira ndiri kutaurira kuti so far hausati wabhadhara ba so it means kuti mukadzi uyu achine claim pamba iyoyo because hausati wamubhadhara 1000 yakazoite sei umubhadhare pakuwaka kwamakaita mese imba ichi iyoyo handizvo saka hauna maruramiro ekumudzinga izvi kusvikira wabhadhara mari saka ndakuti ndichitaurawo changamiro taura nyaya yese yaita kugarisana kwatatiri kuita nemukadzi izwa kurambana kwamaita hatichadzoki kumashure ndiwo ndasamudza ndoti kuti magarire taita nemukadzi ndiwo izwa shamwari hatichinji chinhu hatichateereri ba izvo zvezvo wai because pane judgment yedare iyi kuti tsanzana yemapanana mari nyaya yakatopera zvokuti iyonya ukataurira kamagariro angu kuti hazvichabatsiri because hatita chatichachinjandisataura magariro ndandiri kuita sandakuti pamusoro iyi ndira kutsanangura magariro taita pamusoro handisatsanangura magariro taita ndati mushure mekunga ndiri kunetsana nemagariro taita nemuka ndiwo mataurire ndaita chitaura handisi ushishidzira izvi rangu mushure mekunga tirikugara tiri kunetsana nemukadzi mushure mekunga tirikugara tiri kunetsana nemukadzi takaenda shuwa kudare tikafambisa nyaya yedu ikaita kusvika payasvika ipo saka ndazi iwewe enda wodini uite zvauri kuita akaenda kondimangarira mitini ini ndandisina kwandandose ndakatombotiza ndikaenda kwachiaonikunzi kupenharonga ndiona ndiri kugara kusvika ndadzoka ndiri kuchengetwa ndimaizvotowanimwa ndandisina kwandandimbo mari yedu tise taiona mabhanana saka iye ndiaitotema mabhanana waitora mari yemabhanana waishandisa nemhuri wakatosvika pakutotenga nemota ndisipo baini saka ndazi ndidzoke pamba handina kwandakakondikwanisa kusenza saka ndibona ndazotaura sekuri ndamangarwa maintenance nemwana wenyu saka ndiri kukumbira kuti tiuye tigurirane munda ende ndiko kuchada kuzobuda 1000 iyoyo kuti ndizokwanisa kupa mwana wenyu saka uye tigurirane munda ndiono pekudini pekuti ndisenze kuti tigurirane munda ari ega ini ndisipo papa zvidini hazviitiba saka imi muwepo muite witness tigurirane munda aripi muripo shuwa sekuru akauya akati shuwa mukwasha ndadini ndauya panhau yedu wakataura bozi nyaya yakapera muna kutupa wakazotoya musa 21 December ndipo akazotoya auya sekuru takataura zvese sekuru akati ndisati ndaenda mberi pamukwasha ndauya dare rakataura haro kuti uchamupa 1000 asi inini ndauda kuitinesa kuti iwewe upe gupuro ndiripo ukanga wangopa gupuro mwana wangu ini mwana wangu pana pandichadini ba handichasiba ndakutakura mwana wangu ndakuenda naye shuwa ndakatonga ndasiya mari kumba ndakatokumbira ndakanga ndasiya mari kwamai vandatokumbirwa nhangwari ndikati pamusoro mine ndimhanye kutora mari kumba kwamai kwandiri vandatobuda ndamhanya ndaenda kutora mari dhora kumba vandasvika ndamuda kutambidza sekuru dhora riya sekuru akati aiwa ini haundipi dhora ipa mukadzi wako dhora iye ndiye uchazodidini uchazondipa shuwa ndamutambidza dhora iye vhasumuka vhazi nehanzo dzake ndipe dhora yavaenda vapa hanzo dzake dhora sekuru akati saka wandipa dhora iwe 1000 chisara uri kutsvaga uyu mwana wangu zvawamuramba desi handichamudini ba handichamusiba pano ndio masumukira akaita mudzimai papi paumba ini ndandisina kwandandirusenza bai mari yemabhanana yese ndiyo akwanga rutora izwa tichikubatsire shamwari ungatotipedzera nguwa rega tikubatsire zvawakaita nasekuru baba wake
zvitori kunze kwemutemo because hazvinei nejudgment yemakaendera kukoti kwamajestate. Maisupposed makataurirana naTezvara before this judgment. Saka zvese zvamakutaurirana outside the judgment makutoikonzera contempt of court. Makutozvidza dare. Pano unotosungwa nekudzidza chii dare. Unaona? Ende chimwe chacho chida ndione. Ndiri kuti iwewe unodhakwa here, unomwa mhamba here. Handimwi mhamba ndinotoenda unobhema, unoita sei? Handibhemi ndinotoenda. Saka iwewe wakamboonepi mukwasha anorambira Tezvara kumba kwake? Handina kurambira kumba kwake. Dhora wakamupira kupi? Takatodhiraivha tikaenda kumusha kwake naUsha nemuning'ina nehanzvadzi dzangu tamutirongedza tiende. Tikatoenda kumusha kwako Chipinge. Ndinoda kubatsira tikaenda kumusha kwake. Iwe ndinoda kubatsira, unobatsira inini basi. Unobatsira iwewe. Sanduri ndikukumbe ndisaba zvakaitika. Izwa. Sori changamiro wangu. Izwa. Wataura nemuromo wako iwe. Ukati wakamhanya kumba kwamai wako. Ukanotora dhora. Kuchipingiro. Mira. Ukabva ukauya kwapa dhora. Uyu Tezvara akati ndakutakura chii? Mwana wangu. Kuchipingiro. Saka kuchipinga kwangu aenda kodii zvekupinda papi zvekuchipinga? Takakatanga taenda kuchipinga. Makaenda saka kuramba. Takatoenda kuti takusiya aramba kuenda. Hamuna izwa. Makaenda kuchipinge asi hamuna kunoramba munhu. Takaenda kuti tomusiye iye akaramba kuenda. Izwa shamwari. Koramba. Izwa shamwari. Wakatoramba wana baba wacho mhuri yacho yese iripo. Izwa shamwari. Makaenda koramba asi hamuna kukanzura. Hamuna kuramba, chinoramba munhu igupuro. Takada kubudisa gupuro ipopo wakati mire tifonere mwana wedu auye kuno. Izwa musaite nharo. Tati wakada kuburitsa wabva watadza kuburitsa. For whatever reason. And for whatever reason yakatadzisa kuburitsa gupuro. It means kuti kana usina kuburitsa gupuro hauna kumuramba baba. Pachiwano. Wakazomurambira mumba mani? Mako. Ndimo wakazomurambira. Ndiwo wakadaidza Tezvara ibva atofamba. Tezvara wacho ndiro kana huri usalad rudzi aripi Tezvara wacho. Kuti Tezvara anodaidzwa nemukwambo. Uya ndirambe mwana wako. Kumba kwemukwambo kokwira bhazi kokuenda. Kosvika kokupiwa dhora. Kuti ndatoramba mwana wako koutambira. Kotonda kutotakura mwana wangu ndakuenda. Chivanhu rudzi kwechi. Dhora rakabuda kumusha kwawo wakariramba wakati tida kufonera mwana wedu zvomuri aramba kuuya tichamufonera tozokudaidza nguva ndikatopedza 2 weeks ndiri kunedziwa. Oende kuti mai avo makatoti mburirana munda handiti. Saka vane kodzero yekuti aramba vari kugara kumunda kwavo. Kumunda kwavo watotosenza handina dambudziko nazvo. Watotosenza kumunda kwavo. Mai yoda samonzera nyora kuti chiwa. Mati mudadzoka pamba penyu here? Ini ndoda kudzoka pamba pangu. Wakati tine stand yatakatenga turumudzi dzatakatenga kundidzinga kwakatenga tayo ndochigara hangu paturu wakatopwanya zvese marata madoframe acho zvese akatotengesa futi. Saka mimi muri ndirutofamba 4 kilometers kuenda 4 kilometers kudzoka kuenda kumunda and mabanana acho urutoba futi. Nzimbe dzacho izvozvi zvitori nedhoketi raakatondisungisa ndirupinda magarden mangu watoenda kondisungisa zvikanzi uri kutora zvinhu zvangu unokana munda une munda wakabva nawo kumba kwe. Rekaiti pedze nyaya. Izvi zvese zvatinoita kungonakiwa. Judgment iri chii? Iripo. Judgment yakati pa mai yawe chii? 1000. Womupa mbudzi dzake mogurirana munda chii? Wemabanana. Ndoba ndoti zvakaitwa here? Hazvisati zvaitwa. Kana zvisati zvaitwa it means kuti mukadzi uyu aripo pamba. Habvipo. Habvi. Habvipo. Uruzvanyarizwa. Imi mai zvamunoita. Andizo. Imi zvamunoita torai tsamba iyi. Mudzoke nayo kukoti. Musika mutaura kuti munhu uyu zvamatakawirirana zvamakati tiite. Atadza kuzviita. Inini ndakugara musango nechii? Newana. Saka ndakudzoka kuchii? Kumba. Modzoka pamba pani? Penyu. Munogara newana wani? Wenyu. Because dai kuri kunzi muri kunzi mimi uyu arutaura kuti munonditadzisa kugara pai? Pamba. Zvino hamungati mimi mune mogara newana musango. Asi pamba penyu pacho mumba macho makawaka. Hamuna munhu. Munhu ari kuenda kugara kumba kwamai. No, doesn't make sense.
pakasiwa pasina chinhu. Ah, ah. Ndandisina pekutangira. Togara una maiyo. Ndandisina Siona wako pekutangira. wakari mbo. Ndandisina Mira, pekutangira. tenenzi arikutaura kuti vazarutadza kuti tenenzi acho asi Mirai ambuya, ndakaiti kubatsirei. Batsirwai. Musaite tsiye nyoro ba. Pasingadi tsiye nyoro. Munozwa munhu asakabhadhara kadhifota pa maintenance. Anosungwa. Unopinda mukati. Endai kucivil court motaura kuti munhu yadhifota for so many months. Vitu zvakaita izvo. Akamona. Endai ikoko. Munosvika as long as maintenance yakaapprove necivil court. Kuti anofanira kukupai mari yakati pamwedzi. Kana asi kukupai dzokai kucivil court ato warrant of arrest inobva yatonyorwa ipapo. Wobva atosungwa uyu. Munozwa Azobinzi. musaite tsiye nyoro uyu haadiri tsiye nyoro ba kaunhu kake ndatokaona haadi tsiye nyoro ba Pamusoro because chamira Tubatsira. chatondirwadza kuti haafungi ba wabatwa nemukadzi wemunhu iyoyo mukadzi wako anokubatsira iwewo kushanda kubhadhara chikwereti chako iwewo kutenga mombe kubhadhara mari yemabhanana kuti kutora mari yemabhanana inofanira kuendeswa vana muchikoro nekuimprova kokouya neumwe mukadzi one yechipiri mukadzi wotora mari yemabhanana wounganidza mari wokupa kuti enda wabhadhare mhosva dzako Uzoona njakudi. wodzoka kuma woti thank you nekuti chienda kumba kwenyu Jairira munhu. pamusoro echangamiro Mira. handina kutaurawo nhoroondo mira yemagariro hauna kuzviramba izvozvo zvese handina asi manhoroondo yemagariro ndosaka ndataura kuti nyaya iyi bambo iri very simple uruzanditaura nyaya iyi very simple hausati wabhadhara zvawakanzi nedare uite sei kubhadhara kusvikira wabhadhara mukadzi iyoyo ane right yekugara pai pamba ipapo saka iwewo mukadzi dzoka kumba newana unogare pai pamba ipapo kusvikira munhu uyu aita zvakazi nedare aite sei aite uri ipapo pamba ngepako andizvo kana iye atokoniwa imi muri kutosenza makwanisa kutoona 1000 Kamupa. buy him out mupe 1000 iye utobva pamba because mutemo hauna kutaura kuti imi chete ndimi munofanira kubva pa aiyo handizvo zvakataura mutemo hakuna kunzi imimi chete ndimi munofanira kubva pa iye ari kwanisa kuti dai imba iyi yanga iri kusakubva maiita sei handika yainzi imba irapo iyo tengesai imba 20,000 moita 10 ane 10 yake anokwanisa kutenga umwe mobuda wopiwa 10 yako bva wabuda uyo sarari iye changamiro unotoda rake musha uyo hautombokodzeri kana 1000 yacho pane magetsi pane mvura imba yekisheni yacho ndindakatovaka nemari yandakapiwa ndibaba wangu izwai mbuya rikaiti kubatsirei Batsirwai mbuya. imimi zvamunoita manje because ndandotokwesena kuti judgment iyi yakauya ichizopa valuation yechi ye1000 wakanga waona chii nechii because imba yemutaura ndazwa mutaura nenyaya yekuti imba yakatokura kuma 5 rooms 6 roomed house 6 roomed house plus 2 roomed kitchen saka mutu wati 6 roomed house iri worth $2,000 no something is wrong with this judgment something is not right up pane something chisiri right up imimi zvamunoita manje mai endai moita appeal against this judgment ndakatoita appeal iye ndiyo akatogara futi mapepa amene munopirei mapepa acho Kuva munhu akadai mapepa. mapepa ndakabva nawo kuhigh court ndabva nawo high court zvikanzi ngaendosaina asaina udzoserwe pepa racho iwe riuye kuhigh court tione nyaya yacho saka nanhasi uno hameno imimi endai kumapolisa moti munhu ndakamupa mapepa uyu kuti asaini mapepa akabva kuhigh court akuramba kundidzosera chii munozwa endai moti akuramba kudzosera chii mapepa Last Wednesday but one ndopandakatoya nawo mapepa ndikamupa nanhasi uno right shamwari iwewe urunzwa bambo saina mapepa aende kupi aende Aenda muchadanani ba. handina pepa randati ndapiwa ambuya hazvinetsi unonzwa ambuya sotsire ndisamotitaure chokwadi chiri pandiri regai tikubatsirei baba mai regai tikubatsirei mauya kuti tikubatsirei hadii dzokai kuhigh court movha maenda mosvika motaura kuti munhu uya pepa iro makandipa ndakapa murume uya kuti asaine zvino haachadi kundidini
haikoti ine maitire ayo ainoita yekuti adzosere chii, adzosere pepa. Muzaruzwa zvamakatoita futi izvozvoka zvokuti makaapila kuhigh against this decision, it means kuti this decision given by a lower court is suspended. So what does it mean? It means kuti muripo pamba penyu, garai pamba penyu kusvikira high court yaita determination. Akaba musungisi Amenototika paruda pache papo avanototsikirira mapepa acho aende kwaruda ba. Muzaruzwa kana mapepa enyu akuenda kuhigh court nechimu chiri kuenda kwaruda kune kwaruda kukoti ndakazimbai mupurisa waparuda achimusevha nokuti kuti tisevhane tega. Izwa izvi mbuya, ndosaka ndataura kuti mune tsitsi dzakanyanya mbuya, ndosaka munhu aizobuda tsitsi dzenyu dzakanyanya. Munozandwa tsitsi dzenyu dzakanyanya, itai endai kunoita kuti zvamunoda zviite sei zvifambe. Mune right yekusvika kuhigh court kuti ndakapa mapurisa eparuda kuti mapepa afambe, asi mapepa haasi kudii, haasi kufamba. Handiti high court inokutaurai kuti chibva ipapapo endai mosevhwe mapepa enyu asevhwe nemutasa nemutasa chii, polisi. Kana kuti kunotobva mupurisa anobva kwaMutare kuCentral anouya kosevha munhu uyu, anozobhadhara cost ndiani? Iye ndiye anobhadhara. Handizvo zvamutoda mbuya, zvinhu zvenyu zviri in order, asi chamuri kuleka kapushi kari kudiwa. Pane pamwe pamunozoita tsitsi pasingadi chii, tsitsi. Pamakatoappeal against this decision is the correct decision, because decision iyi hamunditauri kuti mba 6 roomed iri worth 1000, iri worth 2000. Pane magesi, pane mvura. Mvura magesi, akaisa magesi ndiani? Takashanda tese tundori. Akaisa mvura ndiani? Tese tundori. All that cost should be factored in. Ine mari iyo munofanira kudzoserwa. Imimi hafu yezviri pamba, cost yacho, total cost yaitwa valuation. Handiti pane maevaluators anofanira kuuya apa, anofanira kutumwa nekoti kuona kuti zvinhu zviri apa pamba apa zvimbori worth mari iyi, michero yese iri pamba mopihwa, because this is flat, a flat 1000. Flat 1000 goes pure 1000. Based on what? Based on what? Akamwana ndo siye nyoro dzenyu mai dzakanyanyisa kuti murume ari kuhura moenda kotobhadharira murume kuti awedzere kuhura, woza kuti basa rake kuti akasandika hura mukadzi wangu unobhadhara. Imi muno problem here yamwina yeruti aziva kuti murume asafare nemi yuti abude kunze. Pamwe mune problem yamunoziva, ndosaka munokwanisa kumubhadharira zvaanoita kunze. Munomupa bota rake nenguva achifara, ndizvo here? Pamusoro echangamiro. Mutana maya. I want to know kuti problem yake yekuti tsitsi dzake dzekuti murume anoita kuhura, mukadzi wemunhu wobatwa, iye mukadzi wotoshanda kutotengesa mabhanana ekuita sei, kutenga nemombe yekuti uende kubhadhara kwaoneka wabatwa nemukadzi wemunhu, wodzoka futi mumba wokubatsira futi zvese uri kubatsira kuti iwe ubude munyaya dzako. Wapedza mukadzi iyeyo womuramba, ndipo ndikuti mbuya pakati kweserera pane something chiripo chatisi kuona, pane chinhu chatisi kuona apa chiri kuseri chatisi kuona, because hazviiti. Imbuya ichoma mubvira usiriswa ndiye chii? Chomubvira usiriswa ndiye kuti wakaita zvakanaka yekobhadharira mukadzi wemunhu anga ainaye chii? Ndatofunga pamwe kubatsa wapita hake tsaona dzake pamwe kutobatsira ndisitoziva. Chienda mbuya iyi nyaya ine court, ine court decision and you have appealed against this case. This case is before the High Court. Handiti kana iri before the High Court Civil Division, handiti ngatimirire High Court ite sei ipedze, because hatina zvatinoita sei zvatinoita apa, because kwaitoda ridare pamusoro. Asi tatu for the meantime izvozvo izvi isusu toda kuti tichengetedze chii wana, ndo watine nyaya nawo. Wana haagari musango paine imba yamai nababa, ende hapana pakanyorwa patsamba apa kunzi wana hawafanira kugara pamba pani mamai vavo nababa vavo. Handizvo, asi baba ndiye akapiwa kuzi ndobhadhare izvi neizvi, mukadzi wobva asumukana. Handiti saka imimi endai modzoke mugare pamba pani penyu newana wani wenyu
kusvikira high court yazotaura kuti muita sei. Asi maintenance chibva maenda kukoti mwamataura kuti munhu uya makati abhadhara maintenance haari kubhadhara ba. Then court yoita zvanoita nechi pamusoro yechangamiro. yoita zvanoita nemunhu. Pamusoro yechangamiro. Yes. Maintenance ungaita uri kunyepa. Ndakaita 4 months ndisiri kubhadhara ndisina chandiri kuwana. Akaenda akatomangara ndikadaidzwa kwa-DC. Ndikatotsvaka 240 ndakamupa cash ipo. Mwedzi imwe yese kusvika izvozvo hapana mwedzi ndisiri kumaintenance. Kana iye atoati aiwa kuti that is not for me. Aiwa ndisandota kuti izvozvo ndezvenyimuro akati muri 2 paachadzoka kumapurisa kuti haasi kubhadhara. Handitika iwo ndo uchaproducer umbo hwako kuti ucha sei kubhadhara. Wapapa kuti ari kunyepa ndizo. Saka iyo hatinei nayo. Iyo hatinei ndekuti muchibva panapa mukadzi nevana vari kudzoka kuchi kumba kusvika nyaya yaita sei. Vana vari kusumuka. Wakatondiro wakazi hatichagari newe baba utone edzi wakuda kufa uri benzo wari kundinera wakomana awari wairi vari apa iri idombo iyi iye mudzimai iye iwewe nyaya yako yekunetsana nechi nevana wako iwewe handiyo nyaya iri pai handiyo nyaya iri padare pa nyaya iri padare pana very very simple samuzandiri kubazi kuti mukadzi ati chi inoda kudzoka pamba pangu newana. Saka iwewe koti yakakutaura zvekuita hauna kudii hauna kuita. Mukadzi ndobva apila agerezi zvakabuda kupi kwaMajesty kuHigh Court. Saka ndoti chimirirai kuti High Court inoti chii. Asi pamakamirira uyu mukadzi anenge ari pamba pani pake nechii newana. Chatisi kuda ndechekuti wana wagare muchii sango. Wari kuroja kwauri kuroja mushure mekunge atorwa nehama dzake uri mumaoko mehama dzake. Izvozvo hazvina basa newe ba. Ndakavaka mushaka. Nyangwa agara mugomba. Wakatenga stand nemari ndisipo pakuwaona ikoko. Izwa bambo. Nyangwa akagara pamusoro pegomo izvi zvakamupa gupuro. Hasi wako ba. Ndakamupa gupuro akaenda uri kwa maka. Nyangwa akauya izvi na bus driver na truck driver ukamona ina hasi wako. Wakamuramba iwewe. Sorry changamiro. Wakamuramba iwewe. Saka imimi atakutopedza nguwa. Nyaya iri apa ngatimirire decision yeHigh Court. Yakapiriwa iyi kuHigh Court. Tochiziva kuti High Court iri kuapoholda here zvakataurwa nelower court kuti ubhadhare 1000. Kana kuti High Court ichati bhadhara 200 kana kuti bhadhara 5000. Ndozvatakumirira. Ngozi rino pane zvinhu zvakaitwa apa maoko asungwa kudai hatina chatochinja. Pamusoro changamire ndidari rese ndiraunatsa kutenda nekutonga kwakadini kwakanaka. Ini ndiri baba munini wacho. Pakaitika nyaya dzese idzi aunatsa kupupura chokwadi. Mai guru newana havana kudzingwa pamba. Chakaita kuti hanzvadzi yavo iuye inyaya yekuti vanga kuti inini pekusenza kuti ndibhadhare maintenance handina. Then pekuti ndizobhadhare mari yataurwa handina. Saka ndiri kumbokumbirawo pekuti tichigurirane kumunda asi mhuri ichidini ichigara. Ndozvatakaurira kumba. Musi watakauya decision yekuti wazobve pamba newana iri kuna ava nehanzvadzi handina pandakazwa kumhuri kwedu kana wakati chibvai. Ndosaka murotoona vari kutogara kumba because vari kutoziva kuti handisati ndadini ndabhadhara. Saka ndirikutoti kutonga kwamambo even kwekuti mhuri ngaidzoke hakuna kumboshata, tiri kutokufarira because ini ndiri baba munini wacho handingafari kuona mhuri ichitambudzika. Muri kupabata zvakanaka. Asi nekuda kwesituation nekuona kugara kwanga kuri kuita vanhu vairowana, vanhu vaibuditsana ropa, vanhu vaisirana uriri, vanhu vaita sei. Takatya kuti panoita rufu handina munhu wandinowenga kana ndowenga kuti avatambudzika kana kuti avatambudzika. Zviri kutondirwadza kuti vana tikasangana navo havachati mhorosi nekuda kwematambudziko evabereki. Saka decision iyo ndiri kunatsa kutoitenda. Hapana akauya kodzinga asi iwo ndo wakatobvapo wakutoti isu takutoenda takuna wanga nemota yavanga watenga takuenda vaturongedza zviro zvavo nevana hatina kuwadzinga. Awazodzoka kuti wavharire mbudzi mumba wakadzoka watsvuka ropa ndasangana nevana vako wakandirowa. Muri baba izvo zvezvo hazvisina chi mataura zvakanaka baba. Izvo hazvisina basa. But ndosaka ndataura kuti pakapiwa mutongo nedare. Handiti mune mumwe zvinhu zvisiri zvichi zvisiri clear. Because dare rakangoti endai mogurira nemunda. Who was going to be in charge paruguru wamunda? Masabhuku anga ari kona changamire. Ndine tsamba dzadzidzi masabhuku kona changamire. Ndati dare refu nonga rakaspecify kuti achakugurira emunda.
ndiani paukazibhadhara 1000 iwo wanga uzipa 1000 uchaibhadharira kupi angachazokupa akachazoitisa kumukadzi ndiani yakazvino yakudari ile kudari right ndobva yazi mbudzi dzaida kuya kudari futi wakazi endai moite saka ini kusamunuza ndosaka ndabvunza kuti parakazi endai moite endai moite nani achasupervisa zvamuri kuita achizopa ripoti kukoti kuti zvaitwa ndeizvi neizvi zvisina kuitwa ndeizvi neizvi ndiani angachazopa ripoti iyo saka makaona ndakatotadza kuvasimudza pamandi kuti hanzva dzesu iuye handizivi pana someone aifanira kunge ari in charge akamirira chikoti kuita make sure kuti zvinhu zvaita sei zvaitwa ende munhu nhasi uno ndiye anofanira kunge arudzoka kudara achitaura kuti zvamakati zviitwe zviya izvi hazvina ende apa hapana kuspecify futi time and this letter is open yangoti iwewe ndowapo 1000 riini by when hapana andikamukona ndizva kuti tsamba iri kutaura hatisi kuzvipikisa izvi zvakanaka asi hazvina time limit yekuti 1000 unofanira kukabhadhara by when ende uchaibhadhara sei pane payment plan here icash here ichii achauya chinongedza mbudzi dziri 4 kuti iwe dzakutuidza ndiani because imimi sekusawirana kwamoita hapana mamaizomunogara pasi muri 2 muchikwanisa kushare muchiwirirana someone to be in charge pamusoro yechangamiro yes zvinhu izvozvo zvakashewa harisi hapana akambozva iye ndiyega akatomeshena kuti inini ndoda 6 roomed house ndoda 2 roomed kitchen ngaatore mbudzi 4 mbudzi dzanga dziripo dzanga dziri 11 mbudzi but izvoizvi mbuya imimi paitaura munhu imuri mudarika ndo maifanira kupikisa mutaura kuti zvinhu chokumunyepa zvinhu chokwadi saka katsitsi kandataura kaya kuti mune katsitsi kanenge kakupusa kuti uti kachii asi kari katsitsi kanokutsikirira imotoraimba kana magistrate kana iye magistrate otaura kuti mbuya wati zveshwa ndoda hangu mbudzi 4 $120 umwe wotora 6 roomed house mbudzi 4 dziri worth masbestas 4 pa 6 room ipapo mbudzi dzamakapiwa dziri worth 4 masbestas musaite sisi dzisina basa kuramba nako kana munhu ati achakuditi midza uchadzokaunenge wakanyura iyi nyaya ikai ngatichimirire tichizwa kuti haikoti inoti chii neapiro yemakadii yamakaita then from there wachakutaurai zvekudii zvekuita asi for now tikuti maidzokai mugare pamba nechii newana kusvikira nyaya yenyu yaita sei yafinalizwa as it stands right now nyaya iyi haisati yadini haisati yafinalizwa asi baba kana munogara kuna baba kuna mai garai kuna mai kana mazofunga kuti pamuchaenda kuhaikoti moti ndazofunga kuti zvekuti ndakudzokera nemukadzi wangu that's something else zvatosiyana zviri kupi kwamuri gona rese munaro baba zviri kwamuri ndo patinogumira isu haikoti idari chii hombe ndo ratinomirira kuti tiite sei richikutaurei zvekuita sei zvekuita asi makamirira judgment chiendai kumba mukadzi newana ngavagare pai pamba kana wazozi wabude paitwa anoitwa buy out anenge awana mari wotenga umwe wodini wobuda but chinonetsa manje ukazibhadhara $10 usakabhadhara $10 it means kuti munhu iye achagara aripo kusvika wazobhadhara chii $10 because isusu chiri concern yangu inini chete iri pawana kuti kunetsana kwanani kwamai nababa hakufaniri kunobata chii purpose yekuti mai awaende kugara newana wachiroja asi pane imba yawo 6 room ndiri free chii it doesn't make chii doesn't make sense there is a 6 room house iri apa asi wanoenda kuroja panexa handimazwa muningi navatsanangura
ini ndandisisina pekugara ndandisisina pekushanda Izwai bambo, izwai. Bambo, hamui padare bamuchitaura kuti handina kukuwana mari. Musambofa makamira padare muchati handina kukuwana mari. Munhu atambasa kunyenga wakadzi wanu. Urunyenga wakadzi wanu uri kuwapei? Kutaura kwepadare. Wakadzi wanu uri kuwanyenga unei? Kutaura Wakadzi kwepadare. wanu kuda ihomwe. Ihomwe. Kutaura wakadzi. Samaza tikataura nhoroondo tinoswera kutaura kwepadare. Iwe kana usandi mukadzi ushamwari. Roora umwe mukadzi wani. Waunoda. Siyana nevakadzi wakaroorwa nevamwe varume. Namanje so wakatonyepa kudaro kuti wakatotidzinga pamwe kuti dautora mukadzi handina mukadzi ndakadziga pano hauna asaitonyepa chako ngechekuya bota nevamwe varume. Aiwa. Saka unoda Aiwa. Handikoba ikoko mambo wangu. Iwe ururamba here kuti kwambarusa wakaenda ukatumwa nenyaya mukadzi uyu. Kwambarusa takaripiswa. Wakaripiswa chii? Takaripiswa yechii? yekuti nandi kufimba mukadzi wemunhu. Saka ururambe manje. Saka ururambe. Mushure memagarire tatikuita mumba. Shamwari, hazvirevi kuti mukadzi wako kana chikuchaya every day. Zvinokupa maruramire kuti ndonyenge mukadzi wemunhu. Hakuna mutemo wakadaro. Kana unochaiwa nemukadzi wako uruchaiwa nyaya dzako. Kana unochaiwa warwadziwa, enda womhangari kumapurisa domestic violence. Uri unyarei komhangara mapurisa kuti uruchaiwa? Takatoenda kakawanda. Akadini mapurisa? Akati pato neprotection order iripo. Saka protection order iri kuti ndakatora rini protection order? Protection order yato wagorera pera. Saka iri kushanda here? Handisi kugara naye, inotedza kushandisa indisosiri kugara naye. Aiwa zve, izwa. Ine period ke. Protection order yakazi munofanira kuita sei muri 2. Mwenye pachangamire patakatongwa pacha ndataura naye kuti uri kuba zvinhu achiendesa kumahura achidi achidi ndo patakatongwa batapiwa judgment kuti chiendai mogare zvakanaka for 5 years. Anditi 5 years ndakatotasa ndichaona munhu uchadini uchauya kumba haana kumbouya kumba ndopakazopidimura nhau yake yekuti ini mukadzi handichadi ngekuti wandibata maprivate parts angu watoda unduraenda zvinabasa chienda here ndisingazichangwe ndoda kuzwa kuti makii acho ndiyo yakasara nawo anokupai makii pai makii pamuri makii nhasi uye makii nhasi ipa mukadzi makii nhasi aende kopinda mumba yamakawaka mesa because izvozvo as we speak hakuna chinotadzisa mukadzi uyu kuti aende kugara mumba umu. Hapana. Unodarirei panze mumba iri? Anodarirei dare ranga rakurerutsira rikati mupe hako 1000 iye ndobva aenda 1000 yacho hauchadi kubhadhara futi. Saka unoda kuti wana wacho wagarei? Wape makii nhasi? Wana ngewako unless kana kuti wana hasi wako. Wana ndewangu anombopinda. Saka nauri wako ngawagare mumba mamai wako nababa wako. Iwe uchigara kwamai wako nababa wako, wana wako wachigara mumba mamai wako nababa wako. Handinambobvira sandurana ndavasumudza pamambabai. Baba mnini. Imi baba mnini. Batsirai kuti mukoma waka ngawape maiguru chii? Makii. Nhasi. Maiguru waende kogara mumba nechii? Ndinotovabatsira makii tinovapa kusvika nyaya dzavo dzadini dzapera. Ndokudaura manje. Ini ndatotara paipa kuti even musi wacho waenda takatorwadzirwa because havana kudzingwa wakabva wega takutoenda asi unakauramba nemakii. Ndinamboramba nemakii. Ungada wati ndiri kuapa. Handata kuti makii panapa handina here ariko. Saka chienda pamunyetai kuti nhasi munhu uyu apiwe makii adzoke mumba make kana high court yazodii yazopa judgment totangira ipapo takutedzera judgment. Musakane. Chiripo chenekuti musakane. Musati hazvirevi kuti kana tati midzokai pamumba mai handiti takutaura kuti makutsvaga uyu siyanai naye ende iwewo usati uri kwamai wako wazwa ropa rako kupisa waakuti rega ndimbotsvage munhu iwewo unobvumiswa. Ndakaramba. Saka nokaramba chibva zvese. Ramba zvese. Chiramba zvese. Ndakaramba honde yacho ndinoiziva ndinoziva magariro ndaita nayo. Ndizvo ndinotaura kuti isusu tikuti peace order ndekuti garai zvakadii zvakanaka zvatopera asi isusu wari yedu ndeyechii wana. Itai kuti nyaya iyu yazopera kuhigh court yokutaurai zvekudii zvekuita asi for now maine wana muchii mumba imimi bambo. Yes.
andi Alright, vaita basi.